Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita mai. Timu yangu ndi mukuita si kata zoka zvaka zvirikupisa na skimbo ewa zvirikupisa akatope timu yangu pasata pena pane nyeri yanhasichi mongo bayo pachasa sosai tamsare pane zvese zvichiitika zvirikupisa pasata konotiva nditi sasa topinda munyaya yedu yane nawo iri kuchapira iyi apa kupino check yekuchekesa mafoni samuri kuona kudai screen penyu ichitaura iye kuti mu lockdown muno kunyanya masivu servants hanzi mutora mafoni on 00 deposit saka zvida kukwabata namba nozokudai screen penyu inzwa izvari kuchaura. Contact 0839 78870. Pino Tech. Zvisina imwe nyaya nese mukomana Jamasta uyu mukomana wandanzwa vayimbi vazhinji vangashanda namakorabha vanga vachichema naye kuti hanzi mukomana uyu ari kuita sitime kuti vanowirira opiwa mari dzake dzese sekuti varekodhi opiwa naye kachikuite kolabo but zvisinei hanzi mukomana uyu asi vakwanisa kuita zvanenge vawirirana namwe maartist aya but zvisinei dzakwanisa kutaura namaartist aya inzwai vachitaura kuti Yaman easy people, I represent outer Ghoul side, representing outer Cape Town. Mugono chi boys, takarova song na Jamasta collabo. Jamasta barwa hello mari baita ma views akawanda. Bazo kurwadziwa nepatani barwa futi song ari wani kama shwede rich. Zviri kwere boys zvisikirana zvekudaro. Saka Jamasta tinomuranzira kuti bad jena. Wakasaiza ma works big time. But anyway, judgment time. Easy people, mahora, yaman. Zvisinei ndonyaya iripo kuti mukomana anetsa vanhu nekuita zvinhu zvakadai so but chifambira mberi kuna mumwe futi zvekare anga achichema naye mukomana tangochaiwa zvisinei iwe ushingogara wangotaura kuti zvakafamba sei but unongoti kune mukomana aiwa ikona kudaro pabasa unotsvakisa brand rako kana uzoti usaita makolabho ukwanisa kuita zvinhu zvacho gara waregesa kuita makolabho nevanhu pane kuti vanhu vafamba vachichema newe inzwai zviri kutaura. Ini nangu zvakaitwa naJamasta anozvifarira handiti nekuti semunhuwo ava nepopularity yakadaroko hafaniri kuita utsinye kune vamwe maupcoming artist. You should lead by example handiti nekuti ndakanorekodha naye song handiti ndikamupa mari yerecording nemari yake iye yekumfisha kwandakaita nevideo but after that Jamasta anga kukata makozi angu kundibloga pa WhatsApp apa mari yangu ndamupa handiti inangu ndakangorwadziwa nazvo handiti handina hangu chakaipa chandingafungira kumuitira kana kurevenge aiwa handimurevenge asi kuti ndiringoti aiwa kungwarawo kwakewo handiti chimuti chiri kwakewo chimutiwo chichabvawo kwake choenda kune umwe munhu handiti ipenyu ivhiri handiti ndiye ari pamusoro mangwana ndi umwewo ndizvo zvingodaro but zvakaita ake handifungi kuti it's a good thing ende zvinomuurayira talent ngozi ukaitira muutsinyeka hazvina kunaka nekuti izvezvi handitosiri ndega ndiri kuchema naye vakawanda tochemawo naye but handichazomensheni hangu nemazita ekuti ningi aiwa hatidaro asi ngoti ungotaurawo kuti zvakatirwadza mumwe wedu but zvakaoma hapana chinorwadza chekuti munhu wamupa mari yake ka munhu wacho ka hachabatiki akukata foni akubloka pa WhatsApp apa munyatsoziva imi kuti izvezvi ka mari inonetsa kuwana zvekuti kuti ungopa munhu kana mari yakaita kana 100 years mahara ka zvinorwadza. Musarani pasong kubva kuna Person Creams sangana muchikafu chinotera keep on subscribing zviri kupisa na skin. Vamaposa mama ntimi yangu ngoda saka yimi makakosha ndinokutendai mama nezvese zvamakandiitira kutokura kudai I want me my mira ndinokutendai mama nezvese zvamakandiitira kuti ndirare ndadya I want me my mira pasina mari yechikoro mai tochaiwa zororo kwainge wakaremawo mutoro asi makashinga ndikaenda uchikoro ndinonzwa mufaro amai vangu vachisekerera zvakanaka zvavanoita ndizvo zvandinokopera
ndinokutendai mama nezvese zvamakandiitira kutokura kudai aiwa ndimi maimiramira ndinokutendai mama nezvese zvamakandiitira kuti ndirare ndadya aiwa ndimi maimiramira ndapfugama samatenga daimandiwaniso ndarama ndivaitire zvihombe panyika vatiri kurarama ndivo vakandisvitsa pandirivo nhasi kunyange nguva yechando vaitenga jasi apana here ane namba muponere ziso regondo apana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro etinoinau zveshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita